Pastor Mavezere ndauya nenyaya yangu. Ndinamatirei munhu waMwari. Nguva yareba ndichizvidya moyo. Ndachema nguva yareba zviri mumoyo. Handizivi kuti yangu inyaya here kana kuti ingano. Kana iri ngano sei isingafadzi vateereri. Sei isina paivapo kana dzefunde. Udzaiwo tenzi Mwari wamunoshumira. Zvangu ini Melissa. Asindi udzeiwo ndime vafundisi upenyu chii. Kana upenyu huri upenyu sei kwandiri ndisingadzi kuti upenyu. Kwandiri upenyu mutoro ndoshuva zororo. Ndakatakudzwa banda uko renda rinorema. Nyuchi dzakaita dehenya rangu mukokwadzo. Kuchema hausi utera. Kungoti zvandiremera ndoga handigoni mufundisi. Ndinamatireiwo. Kana kurarama kuriko ndiudzewo vamwe zvenyu zvakadi. Muri kuzvigona sei. Zviri nani kutakura masaga emhunga pamusana. Pakuti pfungwa dziremedzwe. Ndanza shoko ramaparidza rokuregerera pamatumba ndosaka ndauya kwamuri mundibatsire. Mondiudzawo pokutangira kana paripo. Nokuti kwazvaifanira kutangira ndiko kwazvakaperera. Yangu nyaya inobva nemberi. Mufundisi, ndinamatireiwo. Handina zvizhinji zvandinoda muudze Mwari. Ndinoda simba chete rokuregerera. Ndiri munyika yangu ndega. Pfungwa dzondiisa kure. Maradzo obaya moyo. Mufundisi, ndinamatireiwo. Handisi kutaura zvokunzwa. Handisi kurota. Handisi kutaura zvokuverengwa. Asi ndezvandakaitwa ini. Ndinamatireiwo. Ndibaba kwete sekuru. Ndibaba harisi bhinya. Ndibaba kwete mutoro wangu nyakutumbura. Mufundisi, ndinamatireiwo. Havana kunditadzira chete asi vakandiponda vakandisiya ndiri mupenyu. Ndinamatireiwo. Muchindiona kudai ndiri dongo upenyu hwakatama kare. Ukasara zvitubu zvemisodzi, pasta, taurai nedenga. Baba vangu nyakubereka vakandibata chivharo kubva paudoko hwangu. Dai zvakagumira ipapo. Ndaisa kuudzai munhu waMwari. Asi vakasiyewo chirwere mandiri. Zvionei. Dai ndakazviitwa nebhinya ndaiti zviwira vanhu. Baba vangu shuwa here. Nyakubereka. Ndinamatirei pasta. Mufundisi, mukandisanangura kuti sei Satani akachochora ini kubva paudoko hwangu. Mungandisunungura. Mai kuvaudza ndakaremerwa. Kuti ndivasungise. Ndaiti ndiri kusungisani. Bhinya here kana kuti baba vangu bhinya. Ndinamatireiwo. Paupenyu hwangu handina usiku hunopfuura pilo isina kugamuchira misodzi yangu. Kumba ndakabva ndega. Handina kudzingwa. Asi ndakadzingwa nezvandakaitwa. Ndaitarisana sei nababa bhinya tigere pakudya. Ini namai tochinjana murume pasi rapinduka. Homba rume kufuma mwanasikana wayo mumba.
Pastor Ndinamatirei. Andisi kurwadziwa nezvandakaitwa asi wakandiita nezvandakasirwa ndiwo marwadzo. Bereka narafunga kudya mwana waro rinoita anhu wezembudzi. Pastor, udzai Mwari. Vakomana vose vanondida ndotya kuvaudza ngano yangu yokushashikwa pamoto sengoma. Hazvitauriki, Pastor, udzai Mwari. Vakandinyanyira baba vangu kundigarisa pamwe navo mashinyira ndisina mhapa neshashiko. Vazhinji panyika ino vanochema vakanzwa zvangu. Ko zvine imi vanonzwa mukachema, ko ini ndakazviitirwa ndodii? Munochemedzwa nokuchema kwangu. Pastor Ndinamatireiwo, taurai nedenga nemikumbiro nokuzvinyima. Ndiregerere baba vangu, ndanzwa nokuchema ndine shungu nababa vangu. Musarega kuramba muchindinamatira kwose kwamuri. Ndoda simba, handizivi kuti upenyu chii. Kwandiri hazvirevi chinhu. Ndinamatireiwo. Kumba kudzokera ndoda zishungu nehasha dzinondikurira baba vangu. Makabatwa nomweya iko, kundidya namapupa sembeva. Kudyiwa ndisina kutumbuka senzimbe. Baba, Pastor, udzai Mwari. Ndiyo nyaya yangu mufundisi. Udzai Mwari. Taurai nedenga. Ndoda kuregerera baba vangu nezvavakandiita.